Makadini, dzino inhau dzinosvikura naInternational Correspondent wenyu weGoho Pauro Gorosi. Kwanga kwapisa hama dzangu segehena gore rino ra2023. Zimbabwe yava nenguva refu isina kugotywa sezvatakaitwa muna gumi guru kusvikira muna zvita uku matemperature aisvika 37 degrees ari pamumvuri. Tanga takutofunga kuti zuva riri kuda kutamba kisimusi nesu. Uko varimi vakarasikirwa nezvimwe zvipfuyo setsuro. Kana vanhu zvinofundo vakarayira nyika kuti kuchazoita nzara gore rino. Nzara inenge yarova nyika yose neimwe nguva inonzi El Niño. Izvi zvinoreva kuti mupfana muchiPortuguese. Zvinonzi nevanoziva zvekunze kuchaita nzara gore rinouya zvokutoti Zimbabwe iri kuongororwa neboka rinoita zvenzara iro rinonzi Famine Early Warning System Network yekuAmerica. Iyi kambani inoti 2024 ne2025 nyika dzakaita seZimbabwe, Malawi, Madagascar dzose dziri munjodzi panyaya dzekushayikwa kwemvura. Kumasvingo, kuchamhembe kwemanyikaland, kuchamhembe kwematebeleland kuchanaya mvura shomanana. Mvura yakanonoka kuburuka gore rino, zvizvo zvakaita kuti varimi vabate ura mumaoko. Zvinonzi Zimbabwe iri kutarisira goho re1.1 million tons, asi kuti chibage chinodiwa kugutsa nyika chinofanira kusvika 1.8 million metric tons kana kupfuura. Dzizi, rukova nemabhoho rwanga rapera nenyaya yekupisa kwezuva nekuoma kwekunze. Zvinonzi mwaka wemvura yegore rino ruchaita mupfupi saShoti Mubhawa, mutungamiri weZimbabwean Integrated Commission of Farmers Union vaamai vePGT. Vanototi varimi vakurumidze kudyara uye pavanodyara vadyare chibage chinokurumidza kukura nokuti mvura yakafitira kukurumidza kuenda. Nzizi, madhamu nemabhoho mvura yakanga yokasika kupera pamusana pekukwira kwematemperatures kwainge koita kunze, uko vanoongorora vakaona kudziya uku kwakakwira ne5 kusvika pa18%. Nemamiriro akaita zvinhu muri kukurudzira varimi kuti vaite sei maichiti? Kurudziro yangu kuvarimi ndeyokuti varimi ngavadyare mbeu dzinokasika kuibva kuitira kuti dziibve zvichienderana nezviri kutaurwa nezvemamiriro okunze kuti mwaka uchaita mupfupi. Varimi vanokurudzirwa kuti vadyare mbambaira, masunflower, mufarinya, mapfunde kana manhanga nokuti zvinokurumidza kukura nekuibva uye hazvidi mvura yakawanda. Saka mvura painozokurumidza kuinda hamuzosara angori maoko chete. Zvirimwa izvi zvinoramba zvichikura chero painenge yaenda. Vanokurudzira kuchera mabhoho nekuvaka madhemu aya anochengetedza mvura munguva yeinenge yamboshayika. Dzino idzi dzanga dziri nhau dzipfupi dzinotyora naInternational Correspondent weGoho wenyu Pauro Gorosi. Makadini zvekare varimi, tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa, ayo anoita Doors Cave Rabbitry retsuro nehuku 408 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa. Kungava kutsvaga zvipfuyo nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semacabbage amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabagla bar atinogadzira nekutengesa, munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai message yenyu paWhatsApp number dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira pachazoonana zvekare varimi.